Ini ndinodawo kubvunza kuti ndakaresva papi. Vamwene vangu vanogara kumusha, vanogara nevana vatete vaviri vachiri kuprimary uye mukomana webasa. Mai vari pachirongwa, saka takagamuchira foni kunzi varwara. Ini semunhu asingaende kubasa ndinoita zvekutengesa. Ndikati regai ndiende, baba mozotevera paweekend. Ndichisvika ndakaona zvisina kumira mushe. Vaisakwanisa kuzvibatsira, vaingoitira pavagere kana kumuka vaisakwanisa. Ndokuvageza ndokuvaendesa kuchipatara chekumusha ikoko. Kuchipatara ndokwavakataura kuti vakamira kumwa mapiritsi, vanzi nemumwe muprofita you are delivered. Saka nyaya iri apa vakabatsirwa kuchipatara asi havana kupiwa bed, kureva kuti ndakadzokera navo kumba. Ndakazoudza murume wangu atenge malatex gloves, detergents, air freshener nema-adult diapers zvikauya. Saka ndozvandakange ndaakushandisa pakuvageza nekuklina mumba. Zvakaitika only for a week. Vava kuita vachikwanisa kumuka uye vana tete vaviri vari muno muZimbabwe vakabva vauyawo. After a month, amai vatove nani, vakatorwa natete zvemazuva. Ini ndikadzokerawo kumba kwangu. Foni yakabva yapinda ichibva kumusha ichiti ndiri kufanira kuripa vamwene. Ndakavaonerera uye ndakavasema zvokusvika pakupfeka magloves uye kusuka hembe nomumba nejiki. Vakati vanoda mbudzi 2. Ndiri kunzwa kubatikana veduwe. Murume wangu haana kana zvaakapindura okutaura nezvazvo. Munhuwo akangonyarara. Ndodiniwo veduwe, tibatsireiwo kuti ndoita sei panyaya yakadai.